tine mhuri yekwanyaumwe mukwasha naTezvara ipo paya. So nyaya iri pakati pemukadzi nemurume wasiri kugara zvakanaka. Naizvozvo Tezvara wakachizosungisa mukwasha ngauya apa mapepa antaripo hawo tikazoshedza wekwamanyika. Zvino wanga wanzi nyaya iri kukonzeresa pane nhumbi dzemunhu akafa dzisina kugoyiwa. Zvino zvinotadzisa kuti vanhu vanzwisisana. So ndo wanzi waende kwachiremba kuonzwa ndizvo here zvekutora nzvimbo pane magupuro. Tezvara kungoona magupuro akungoya kumba asi kuziva kuti mwana akurambirwa chii. So iwo wati kwachiremba kana tichienda tichazoenda tambobva kuna mama. So tadzoka tisati tapinda muna chiremba. Sura ishangamira. Ndinonzi Gabriel Tanga. Nditezvara waAndrew Nyaumwe. Ndiye hanzvadzi yangu ingari mudzimai waAndrew Nyaumwe. Pakuroora kwake Nyaumwe akauya kumusha kumayo uko. Ini handigari kumayo, ndinogara kumarondera. Musapete makumbo wazana. Hadiridza chete ndoshiya ini. Ini ndinogara kumarondera. Asi kwatakandororera kumusha kumayo kwana baba. Kumusha kwedu Shakusha. Saka ndakazonzwa ane mwedzi mitatu. Mukomana arikugara mwana wamukoma. Achiti Nyaumwe akauya nedhola. Achiti haachadi mudzimai. Akandosiya kumusha. Haana kuuya kwandiri babu naTezvara ini. Saka dhola riya ndakazopiwa naiye mukomana kuti kwasiwa dhola. Asi nyaya yacho haina kunge yauya kwandiri kuti ndizive kuti chii chiri kunyanya kuitsa kuti kuzopiwa dhola. Saka chanyanyondiunza panapa ndechekuti sinzi vanhu paunzwa gumpuro ndo ringave dare rekugumisira kuti nemukwasha ndo ringave dare rekugumisira nokuti gumpuro ratovapa. Chakanyanyondira ndechekuti sinzi radare rekugumisira kuti mukwasha achingondipawo tweke twasara nekuti hapana pandichagona kuzotaura naye futi. Iye hati mwana wangu ashamuka. Kana kuri kwekuti vari kuramba vachigara wese, pfuma yangu inenge iri safe nekuti anozongondipa anytime. Asi nemhaka yekuti havachagari wese, ndeida kukumbirawo dare kuti rindibatsirewo kuti padare rekugumisira ndichipiwewo zvangu zvekwaTezvara. Kana vachipesana vopesana havo. Chikonzero chavari kupesanana ndo chandiri kuti handisati ndaziva. Saka mushona ndichisvika pano changamira. Mpamo. Kutanga kuda kuti tipinge mugwara zvitandiendera kuti dare tipinze mugwara. Nyaya yepfuma handifungi kuti ndiyo nyaya iri pamasamanisi. Pamasamanisi pane mhosva yakanyorwa nezvinhu zvemufi nenhau yegukuru. Saka tinoda kuti dare rititungamire tirambe tiri mugwara kuti zvepfuma zvinotaurwa zvingakurukurika here. Isusu tiri kutaura zvegukuru nenhau yezvemufi. Inotanga kutaura inyaya yezvemufi. Akagara achisika zvinhu zviripo zvakagoyiwa hazvisati zvakagoyiwa. Wanga wakaroora pamusoro changa ndakarora kumhuri yekwamanyika muna 2007 tikachata. Mudzimai ndobva achaika 2014. Tikatoradzika tikatoisa matombstone, nhumbi dzakatogoyiwa zvese. Vana mhai varipo wakati zvinosarawo sevanhu makachata pane wana wawandotimurira zvawakatora. Takasarawo nazvo takasara nazvo sepamba pane wana. Ndagara 3 years isati taroora mudzimai. 2015, 2016, 2017, 2018 ndopandaroora mudzimai. Saka kugara kwatakaita kubva 2018 tine nyaya dzataitonetsanawo
dzisinei nenyaya idzi hatina kana dare ratakambogara mumusha rine chekuita nenhumbi dzemufi. Chandaingomukurudzira inini ndechekuti stovhu iri munomu yakasiyirwa vana nambuya wavo. Iwewe ukaitawo basa rako semunhu anotengesa, tobvisa stovhu iyi, tobvisa mandiro, tobvisa mapoto, woisawo zvako. So takangoramba tichakakukakavadzana, akabuda haadzoki nenguva, munhu wekuti akafambawo tunyaya tunowanda twemaboyfriend nei kuzosvika August wegore rino iri paakatora mapepa angu payslip chitupa mapepa ekubasa kwakunoaplya loan ndisingazivi. Akauya kumba vanoita zvemaloni vakauya vachitarisa midziyo yekutengesa vakatonditaurira inini kuti kwakanzi ndikatadza kubhadhara loni yandatora iyi munotengesa midziyo takatoona panze pane nemotikari iripo, mari iyoyo ikaramba kukwana yezvinhu zvandiri kutengesa zvatichabata izvi munozotora payslip moita stop order kuSSB. Ndopandakaona kuti amai ava kuti tigarisane zvaramba. Avo ndimaigurusisi vake varapa, dzimwe nyaya vanodziziva. Ndopandavatsanangurira 24 minutes ndichitsanangura kuti ini naVeronica takundikana kugara tese nenhau yezvekuti zvisinei nemidziyo iri kutaurwa iyi. Ndopandakavatakura ndopataenda kwaMutare, vanogara kwaMutare kuhouse, inini naye uyu nehanzvadzi yangu nemunin'ina wangu. Ndikasvika ndikati maiguru, nyaya ndakakutsanangurira isondo mande nhasi chipiri makandonyarara, muri kuti tigarisane sei nemunin'ina wenyu? Inini handichadini, handichadi. Ndopandakabudisa gupuro rangu netsamba yangu. Maiguru akati iwewe ndiriwo mwana, haungagupuri umwe mwana pamberi peumwe mwana. Chiendai kumusha kumayo kwamakabvisira rora, mukicheni mamakabvisira rora ndoma munonobvisa chigupuro renyu. Endai kumusha. Takadzoka kubva kwaMutare, ndopanamutaurira uyu chitatu chacho ndikagadzira WhatsApp group ndikawaisa Tsano, Maiguru nedzimwe hama dzavo. Ndipo wakabuditsa wamwe wakabuditsa sisi wanotedzana nawo. Ndobva wati baba munini tabuditsa vamwe vanhu mugurupu kuti tisare tiri wana wanyamunhu tinyatsonzwanana, nekuti vamwe makazini wana baba munini vanozositora pasipo. Ndopandakati nhau yandagadzirira gurupu wadikani ngeyekuti Veronica ndomuendesepi. Zvikanzikana iri nyaya yemagupuro inoenda kumusha. Ndikati zvakanaka, kumusha tinoenda, iwo chirongedza tiende kumusha. Kati nini kumusha handiendi, ndida kuona anondiendesa kumusha wacho. Ndopandakaenda nevanhu vandakaenda navo, ndakasvika kumayo ndikaonana nevamwe maiguru variko. Wakati baba munini nyaya yemagupuro hainetsi, pane mwana wehanzvadzi yedu anogara panapa, chimirirai muite zvamataurirwa zvacho. Patatopinda mukicheni muya ndopandakamasira ndakaita gupuro rangu kumusha ikoko. Ndopandadzoka kuno ndopatinongoramba tichindonetsana. Iye ari kuti handibvi gupuro handina kuriona, handibvi gupuro handina kuriona. Asi kunetsana kwatakaita kusvika pagupuro hazvinei nezvinhu zvemushakabvu. Kumushakabvu takatororerana zvikadarika, tikachata, akashayika, tikatogowa, zvakaitwa hama dzacho dziripo waridzi. Mai unyakubereka mudzimai wangu unyakushayika waripo pano nasisi wavo. Saka zvokuti tiri kunetsana zvegupuro zvine chekuita nemufi, inini ndinozviramba, hazvinei nemufi. Kumusha tiri kwasheri kuru kuti tikubatsire. Mudzimai wako akafa, pakaita zvakasara, handiti ka pasara zvakasara, uyu afana kuzvibata pa waifana ungadai wakazvitora uchagara umwe kuzviunganidza. Wana kana wakura uchazoshandisa zvinhu zvamai wavo, kwete kuti uyu auya abate zvinhu zveumwe mukadzi. Chivanhu chedu chinodini, hachitenderani handiti. Saka kana aitaura zvekuti zvinhu izvi zvinofana kunga zvisiri mumba imo mangarirai, nekuti hakuna mukadzi anorara pamubhedha pakararwa neumwe mukadzi. Hapana mukadzi anobika poti yakambobikwa neumwe mukadzi, because mukadzi wako akafa neuyu havasi verudzi rumwe chete. Maybe dai kuti wanga wakapiwa riri bondwe ndoda taingoti tinouya tishandisa zvinhu zvane zvasisi wake, but havana ukama. Saka ungadai wakabvisa zvinhu zvese zvakasara zvewana wotsvaga pekuzviisa, uyo mutsvagirawo zvake. Maybe kusawirirana kwese kwamuri kuita ikoko kunongononga kuri kuri kubva mhepo, nokuti mufa anoti uyu anobata zvinhu zvangu ndine ukama naye, pamwe ndiye akakonzeresa kufa kwangu. Munhu anenge akungotsvagiridzaka. Munhu kana akutsvaga nyaya hazonyatsi kuziva kuti papi papa anenge angofunza kuti saka pamwe murume wangu yakanga girlfriend rake ndo rakandiuraya kuti auye pamba. Saka zvinhu zvemufi waifana kunga wakatsvaga kokuzviisa kure wasingambobaturi. Wozoti kana wana wakura kuti stofu yakaiwenyu, kuti yakaiwenyu, gumbezi ramai wenyu, uyo mutsvagira zvake. Pangadai paripo pamakatangira nyaya yenyika.
nekuti unoziva kuti munhu akanga afa mukamubata zvisizvo anokonzera nyonga. Okay, nyaya svino yaungagona kuti ungataura pamukadzi wako yaungati unganyatsa kupa mhosva pamukadzi wako ndeyekuti chii? Magariro acho haateereri kutanga kubva takagara 2018 7 years. Haateereri sezvipi? Ukamupa mutemo. Panapa padare hapadi kunyarwaka ndokuti tibude nehanzi yakanaka. Unozoenda uchiti dare ranaundibatsira. Mukadzi wangu haasi kuteerera ichi neichi neichi neichi. Vanhu vese vari panapa tobatsirana. Pano vasharuka vari panapa vanotibatsirawo kana dai pane patarasika. Bosi toda kugadzirisa munhu. Mukadzi uchiri kumuda here kana kuti hauchadii? Handichamudi mama. Nemhaka yezvaaita here kana kuti yatove mhepo? Nezvaari kuita zvandiri kutsanangura. Taura chekutanga pamusoro ndiri kukumbira kuti baba pakutsanangura zvese mungozi kuti kusvika tipedede amene chimanikana tauri chinoita kuti umwe neumwe anyase kuona kuti ndingaenda kuti yacho chii chiri kunesa pamukadzi? mudzimai akabuda kana ruri rwendo haadzoki nenguva, ane nguva yanosiya vana vari vega. Ndikaendawo kubasa ndiri munhu anoshandira kunze nguva zhinji, haasweri ari pamba. Kozoitawo zvimwe zvekuti unonzwa nani usipoba kuti asoswera pamba? Une mupurisa? Vana ndinotaura navo. Ndovanoti mai asweri pano? Vana vanototi tiri tega, mai havapo. Asi ndamuudza kwauri kuti mai vanotengesa uri pamba here apo kana kuti vanofamba? Vanoita zvekudzika kumaruzevha zvinosiyana kuti mazuva acho vari kutengesei. Vanomboita zvemabhero, vacho vanomboita zvekutenga magurosari vachidzika kunana Tamunesa, Ruchera Magarati, kunana St Marywood. Asi unenge uri zvako kuti mukadzi aenda kundotengesa? Ani makawatendera here kuti wete izvozvo? Pamusoro idari kutenderana, tinotenderana zvimwe hatitenderani. Aiwa, isu unoona kana tiri kutonga nyaya ka tinoda kuti titaure tisvike pane chii? Pane nyaya. Handiti ndosakaona ndiri kubvunza kuti uri kuti mukadzi hapo pamba, handiri kuziva kuti anotengesa here? Ndizvozvo changamiri. Saka kana ari kutengesa anotengesera pamba here kana kuti anofamba? Anofamba. Saka iyoyo yekuti mukadzi asoswera pamba ngatimboisa pasaidi, nokuti kana munhu ari kutengesa anofamba. Toya nhau yekuti yaakazosvika pekuti kutora zvinhu zvangu, ane zvimwe zvinhu zvaanotorawo achitengesa mumba ndisingazivi. Saka unoona kuti kugara kwacho kunonetsa, kuremekedza mhuri chaiko chaiko. Haaremekedzewo mhuri kuti ndina ana tete, ndina ana baba, munhu uya wekuti haana muganhu. Saka kuti urambe uchizogara nemunhu wakadai, inini wacho hangu asingambonditeereri kuita kwedu hatina zvatinoitira pamwe. Anoronga neshamwari dzake kunze, afunga kubuda anotorongedza bhegi, unoti tiri kuenda kwekuenda. Unotaurwa munhu atodini arongedza bhegi. Tigarewo pasi mumba tichirongerana sababa namai, hapana zvinombofamba. Asi wambonzwa zvandataura kumashure ndezvekuti zvinogona kunga iri nyaya yekuti mukadzi akabata midziyo yeumwe mukadzi, zvinogona kunga zviri zviri kukonzera chii? Funga ndambozvitaura. Ndoda kuti ubatisise zvatiri kutaura, nekuti uyu achaenda uyu ndoziva kuti at your age haungambogari usina mukadzi, uchatora futi umwe, unogona kusangana same problem iyoyo. Saka ndoda kuti upa cherechedza, upanzwisise kana tiri kufamba, nekuti isusu tinopa judgment ka tanyatsa kutsanangurira munhu mafambiro ese auri kuita kusvika tozoti apa. Handiti toda kuti uzvicherechedze kuti zvauri kutaura pamukadzi uyu uchatora munhu unogona kupinda futi nenzira iyo. Saka ndoda kuti upadini upanzwisise. Toenda kuna mai iyo, nyaya iri kutaurwa. Zita ndiani? Inini pandakatanga kugara navo vanyaona 2018 ndichisvika chandakatanga kuvunza, ndakavunza nyaya yestove. Ndakatoti ndakasvika chitatu musi wesande pataenda kwatete kuvision, pandatotaura patotati handikadzi akauya takatointroduce, pandati ane ndiri kukumbirawo kuvunza kuti choto chemunhu kana ashaika chinosara here, iye bhadara kuti chakasarira vana. Ndikati but mutemo wedu unoti kana uchinge varoora munhukadzi, hama dzake dzinouya dzichitora choto chemwana wavo nebonde rake. But mumba ndiri kuona kuti zvinhu zvese zvakangosara zviri zvezvezviri, parotadza kuti pakagoiwa hembe nemaplates chete. Iye achibva atoti iwewe ndinoda kubika, saka enda unoshande utenge stofu yako. Pandatoti ndo zvazvinoitwa here, ini hasa ndakushanda ndingori munyowani. Alright, kana madaro zvakangondirerukira kuti ndingonotora zvandaingoshandisa ndiri kwene ndiri, ndingoshandisa stofu yangu panapa.
paatoti stovhi yaibatwa zvinhu zvakasvirwa wakasvika zviri zvazviri ngazvirambe zviri zvazviri patangoti its okay patatongogara kugara kwacho kubva ipapo inenge ingori up and down kuti ndizotore payslip yawo baba awa mari yawanotambira handiiziye kuti vanotambira mari handizivi kuti vanotambira musi wani chandinozongoona kuti vatambira vanotitengera grosari voisapa ndo zvatopera zvemwedzi wese saka pakaita kaloni kekuvheo kekunzi 12% pa3 months pandatocalculata ndikatora 500 pa3 months ndobhadha 85 zvinondiitira zvakanaka nekuziya mumwe wangu kuti kana dai ukamukumbira kana mvura chaichai anokunyima vanangotora pepa rake ndakatora payslip neid neproof of residence handizivi mapepa ebasa ari kutaura ndatora zvinhu zvitatu vananoaplya loni iyai saka pataenda kuchechi kuya ndichingosvika kuchechi pandatofonera nayo ndikati musasanditsvagi ndichakutsvagai ndadzoka ndiri kuchechi zvikanzi atatofonera garantiwa wenyu atoti izvoni musamupe mari patati no is okay patatomusendera message ndikati sora akushamwari zvakaitika ndichadzoka ndichasei ndichikuexplainera handiri kuda kuexplaina kuti chii patatopedza musangano sade patadzoka ndakazonasisa vaundifonera musemandi kuti bamunini wansendera message yekuti imimi makatora payslip yawo pandati zveshua sisi ndakakanganisa ndakatora pepa rake saka nendiri kumba kuti imimi muuya kuti nekuziva kwandinoita endruka tiri tu nyaya yatiipedzi munombogara sei pandataura ndikati naendru tinogara zvakanaka mubedroom medu bonde rangu naendru uyu kana iye achitoda ndo pamunoita bonde mumba saka ndakatoona ndo kune foundation yese mari yake haadi nayo kuhama dzake anenge achinondinyepera ende ndinoti ndikaenda kuna natete wari kunzi ndiwa respectable ndonotaura tete baba asha wati zvakati nobva wanzi weitozva uri mushame wanu haufaniri kuenda pamusoro pemunhu toti asi tigadziriseiwo kuti honei mwangu ari kudai so zvikanzi isusu varume ndipengu aripo waitotituka taitorohwa saka iwe dzokera kumba unogare pasi saka pakazoitika nyaya iyi tete manyenga handina kuenda kumba kwavo ndakavafonera vandati tete ndakanganisira mumwe wangu nendikumbira kuti mutaure naendru ndo zvaitika tete bwandera kuti nepana endru izvozvizvi hatichatombomugoniba ameno tichaedza pandanyarara pandafonera baba wari kuharare pandavataurira baba ndakazovafonera musi wanga achinzi aendesa gupuro ndatanga ndafonera samukuru pandati nai mukwasha ndiro zvinoitwa here kuti kana munhu asasade munhu anoenda ega kumba asina kukonsulta imimi samukuru ndo pakanzi sekuru ndo zvaita ndikati zvikanzi mirende wafonera vafona bati mimi budai munyaya dzangu dzakumatare edzimosva baba pandawafonera baba bva vataura futi kuti endru ndataura naendru anonetsa haana munhu anoteerera anongoti zvese zvinotanga paari zvoperera paari samheno murora pandangonyarara pandafonera mhai pandati ini ndakufunga kuenda kumusha kunotaurira tete nyamajicho wakagarapo hanzi mhai bva watonditi tete tawafonera wati izvoni isusu nyaya dzaendru hatipindiriba kana tete manyenga varipo saka imi maikupa nyaya ringodzokera futi kupi kuna tete manyenga ndikati tete ndinoudza nyaya dzangu dzakawanda havasati wambondigarisa vachindiudza kuti endru ari wrong pese patinoenda unondiudza kuti endru ari right iwe maikupa kwacho ndori wrong saka inini ndakabva ndanatsonzwisa ndakagara ndikati kunetsana kwataita kubva 2018 hakuna chimwe chiri kukonzeresa midziyo choto chemunhu chandiri kushandisa ichi because stove iyoyo nanhasi tiri kuishandisa kana bonde ndiro mushandisa futi kana bonde ndiro bonde ini ndakaya nemubhedha wangu pandakatanga kugara nawo nyaumwe havana chinhu zvavakanditengera chatakangochinja mumba mumasofa nefriji negasi stove neredio ndo zvatakatenga tiri tese but inini mubhedha wangu ndakaya nawo havana kumbonditengera kana mubhedha vanonditiwe kana uchida zvinhu zvinyowani ndiwosina tenga zvinhu zvako kubasa ndikaona basa ndakaona basa kwadokta jekiro ka2 wakandirambidza wakanditi time yekuenda kubasa ichakwana ndo pandakatanga kutengesa mabhera angu ndatengesa mabhera angu mari yaniendaona iya iye anobva atanga kuregedza kuita zvemumba zvezve kuti nini tanga kutenga zvinhu zvemumba ndotanga kutenga wodonha wobva ati haana musoro saka pakati zvakazoitika aingoziva kuti mai awa kana wakatengesa hawana chawanenda chine musoro pandabhoikana musi wa10 pandatora hembe dzese dzandakamutengera dzese dzandakatenga dzese vandadzitora vandabvisa mondro vaadzoka bvaati izvoni dzosera hembe dzangu ndikati aiwa kawangu iwewe kana uchinditengera zvakuti katukana anotora achipisa pamoto akatora akapisa kwete kuti anotora akatora hembe dzakanditengera akapisa pamoto saka nini dzangu handipisi zvikanzi kuda kuti asei ndikati dzangu ndiro pahama dzangu dzopfeka because mari yangu inondirwadza ndiri kutaura vanhu kuti nini handikubatsira handina chandinobatsira saka uri kuradzwa nini hembe dzangu dzandaita sei dzandatora musi wa10 11 bvaadzoka akandibva andirowa akandirowa zvokuti ndakafenda ndikamukira kuhospital patangobva zvapera izvo tagara last week but 1 vaunza mukadzi mumba inge ri mandi mukadzi yebva arara mandi vamuka tuesday bvaenda vagara mukadzi yebva adzoka musi wethursday
varara thursday friday achibva muka achibva aenda zvaizvazvo anenge achitomuudza kuti uya unatsoona kuti mukadzi uyu handichamudi saka ini ndakamuti kana uchida usasandide ndipe gupuro racho kana wondipa gupuro rangu baba wangu aripo togovana zvatakatenga musara ine zvinhu zvenyu zvamuri kuramba nazvo zvidako but ndichinzwa nyaya yako iwe Mukunda makaroorana 2018 matanga kunetsana 2018 makazofambirei kuenda kweiso kui makabvira kuona kuti rwendo rumakata unenge uchida munhu wako asi uchiona kuti makata makanga maisa 4-wheel drive kuti mukwire makata ichiti chachaja like ipapa pane ndatojaira nhamu yangu aiwa asi honai patasvika nhasi musaka ndakachanga regai tibatsirani kuroorana ka chipo chinobva kuna Mwari handiti ka chekuti vanhu muroorane mugarisana mamukabvira kuona kuti 2018 wamamuri suppose ungadai mamuri kuberekana kana kundogeza mese kana kupakisana sadza yabva yatanga hondo mubva mashingirira hamuone here kuti nyaya yakabvira kunga utanga yakajeka dai makabvira charambwa namutiro chawavo vamasiya tingadai tisiri panapa nicho ndakaona baba waida munhu anovachengetera vana vavo kusvika vana vakura vasvika pastage yavari bhozi ndakasvika mukuru ari grade 5 kadiki ndakasvika kari grade 1 saka tingodarano akatozvara mwana mashure memwana wangu tingoti hamheno Mwari ndo mamarriages ndo zvaanoita saka izvozvo kuti unatsoona kuti akanatsoona kuti munhu akandichengetera mwana wangu wakura vakusara vega bhozi dai aindida semukadzi wake dai akatenga stovhu kuti mukadzi wangu apanapa stovhu yakwe mukadzi wangu apanapa mubhedha weduyu but mubhedha chaicha ana utenga akanditi uya newangu ndikangonzwisa kuti ndo marriage yacho pamwe mwangu zvikumuremera rega nditakure mubhedha wangu aiwa ndiri kubatsira nemhaka yekuti ndoda kukubatsira nemhaka yekuti uchibva panapa uchagona kuona mumwe murume anoti yatigarisana handiti ndinofunga kuti wambonzwa ndikutaura nemurume kuti uchisiyana neuyu uchatsvaga futi umwe mukadzi unogona kudzoka futi nemuno ndoda kubatsira imese dare retisu nderekuumbiridza handiri kuparadza handitika saka iyo ndoda kubatsira kuti 2018 handiti ndinofunga varume tese tiri panapa takaroora handitika kana kuti wakadzesa uri panapa wakaroorwa mukabvira kutanga kuti musikana kutizira nhasi wamatanga kutokana pane kwamuri kuendeka isi takaroora isi tikasvika pakuita wana handiti asi tatine nguva yekuti tadya mupuleti imwe chete taienda kundogeza tese handiti kwete kukana munhu urungosvika nekutosvika nezvibhagera mamuri kutirana bhokiseni ubva washingirira kuti ndo zvinoita dzimba kungotanga nekutanga kana even mai wako chaya kudai kwanguri kuti wanga uri munhu mukuru paakaroorwa bvangosvika nemufaiti kana hanzvadzi yako payakaroora uyu handiti hanzvadzi paakaroora mukuruka kwauri paakaroora kwangona akangotanga ita faiti namai guku saka iwe kwako ni mhaka usinawo kuitawo wari kuti ini rwendo rwanguru vavhura watanga nefaiti rega nimboisa hendi bhureki timire tione kuti tiri kuendeka mukaurura munoona chii zvazvinoita kana rwakagadzikwa hapana rudo baba rudo rwefaiti makudo here mukaemea kuti panguva shomanana yamadanana hamusati musowa hamusi kugeza mese watei saka chine chiri kudikanwapo kuti uyu afunge nyaya yekuti abva ati ndaakuzvisiya pakatooma ngekuti anenge ada kuti anyatsoona kuti rwendo rwacho parwuri kunyangara ndepapi kana kuti ngatimbofambe tione kuti tichasvika papi handiti muri kuona haizvo zvaisakwanisa kuti abva angoti ipapo voti bvudzu zvaitomuomerawo saka apa tinoda kuti tinyatsonzwisisa panhau iyi yekuti iye muranda kana imimi muchiri kumudawo here nemafambire amakaitayo ini murume wangu ndagara ndinomunhu ndosaka ndakashingirira makore asai ndosaka ndaunza nyaya yangu panapa kuti murume kari kuti haachadi manje totaita akanati haachadi ndizvo zvatinogamuchira marriage yaimanikisa ndozi mwana wangu ndakamuzvara ndaigara kusouth africa ndamuzvara ndiri kusouth africa baatoti ndatesa mwana wangu andisina chirwere pandazvara mwana wangu baatesa vanhu vasina chirwere ndikauya kuno kuti ndikagara nayo vamukatanga kugara vese makanoteswa ati ndakazoteswa muna 2020 ndakatanga kutodzwa nevanhu kuti mafambiro emumwe wangu ndikwa haana kunatsoita mushe ende pamwe pacho ndaitozviona ndega kwete kuti ndiritombokudzwa ndaitozviona ndega kuti ndiyo zvitoripo ndo pandakazotesa uyu anohura
maiona chito zati anouraya akatozvara mwana nekanga kamusikana kandakasvika kari pamba kachinzi musikana webasa bvawazvara mwana badanana namary zvange zvisitombo kana secret achinogara kwamary uko ndichingoshingira mumba kwangu chigara nevana iye achigara kwamary uko ndo paari kutaura kuti ndo paifanira kunge akandiramba muna 2022 padanana namary uyu asi kana takatarisa nyenyu matauro kuti iye ari kuhura uyu saka rumbochifambisa sei aritochera nekapu here achikuira uko ari kufambisa sei uyewo thimauti tinotaura kuti pane mumwe munhu ane ropa rinokasika kubata chirwere koita rimwe rinoresista zvinonzi zvinotora nguva yakadii kana munhu aine ropa rinoresista anotora nguva yakadii zvinotora time yakareba musi anongobatwa anobva atongorwara nekufa semakore api ngati votoda zvinhu kana zvichienderana nekuti ropa rake rakasimba sei zvinondotora time yakatoreba nokuti tesatombosi anopera kuroora achingokuwadzawo nevaridzi tozobatwa papa mberapo kuti nekuti kwanga kuri kwekuti kutanga kugara kwamakaita mese makatestwa pakambonzi negative tingadai tiine pekutangira achi kana mamusina kutestwa mamuri murudo mobva mapinda mbasei but zvisinei tatoda kuti tinzwe nhoroondo tezvara vari kuchema kuti vanga uda kuziva nhoroondo yasvitsa pakuti mukwasha asvike pakuzobvisa gupu tezvara mune zvekutaura here panyaya chikonzero ndazochinzwa hangu asi hapana chikonzero chandanyatsotora hangu asi ngoti mwoyo uri pamutandadi hanzvadzi yangu saka izvozvo hazvimanikidzwazvo chandangokumbira dare chete ndizvozvo sinzi riri dare rogumisira hapana pandichazondotaura kuti naumwe ndakutokumbirawo hangu dare zvisinei nekuti kumasamons zvenge zvisina kunge zvataurwa asi ndiro dare rogumisira nemukwasha wangu kuti kana paine zvakasarirawo sinzi asingachararami nehanzvadzi yangu dai wangu ari kurarama wese ndaiti pfuma yangu yakachengeteka. Iwe Andrew iri kutaurwa natezvaro ari kuti ndazvinzwa kuti hauchadi mwana wangu asingati vatangopedzera nazvo tinenge kuzonga tiriramba tiri kukwesherana kusira kuti hamufambidzani handiti ucharamba muchifambidzana nokuti pane mwana nhasi mwana achati nda kuenda kwasekuru unotomutendedza achidini achienda mwana ayi mukomana musikana musacharoorwa nasekuru musawaziisa zukuru nyakuroorwa nasekuru kana wakasununguka unodini futi wanouya iyo ngatiisiyei ngatimbotanga iyi tezvara vari kuti kwangu unopatii kana kuti wanga wakaroora zvakadii neipi kufamba tatati fambei zvangosarawo zvazvasara asi kune kwakuda kuti tibatsirwe kuti chivanhu chinoti chii nekuti harisi dambudziko rangu handina kungofunga kuti mudzimai handichadi kutokundikana nekuti magariro acho atinenge tichiita saka ndinoitira kuti dare tibatsire kuti panenge pabviswa gupuro pachataurwa zveroora mumasure here kana kuti tinenge taakudii tozotanga zogara dare kumayo tichiunganidzana nemadziteto kunge tiri kufambidzana futi here iro gupuro raenda. Baba ataura very clear kuti ndiro dare rekupesera nemukwasha wangu vabva angondirongedzera twangu tozoti kana kufambidzana kwemwana hatina zvatichataura zvepfuma pfuma ndiye ataura ndizataura tezvara ndiye ataura kuti mukwasha ngabva andirongedzere twangu kana twasara kumba tinongopana mazuva ende pfuma yenyu hamuchapana muri tu handiti zvese zvasara zvoda kubva zvinouya nepano zvichienda kunana tezvara kuti mangwana ndizomira seuchapupu kuti Andrew ini kudare kwanga akauya akabvisa chakati nechakati nechakati chakanga chasara papfuma yake nenda kuchimira pakati penyu mari saka kana zviri kokumba wakanaka kuti udzire tezvara kuti tezvara ndandiri kukumbira kuti panopera nhasi chinga ni Saturday panoti Friday ngauya kubvatora tunhu twawo pano hamuchapana muri kuba kwamakapana uko makapana musati mapana gupuro apa mapana gupuro apo gupuro rinobviswa kwamambo kwete kwaMajor Street saka munenge maakuya mupedzisa zvakasara pai kubva pagupuro kusvika kunenge zvekupedzisira maakupana pano hakusi kuti ine pane zvandinoda kutora but inyaya yekuti ndichamira pakati penyu iwewe Andrew natanga uyu kuti tanga tunhu twake akadini akapiwa saka bhora rakwauri twakasara nderutuziva tui twakasara tibatsirane chero maziva chetezvara vatirikupedzisira mazvita chekutanga ndo chanandiri kubvunza kuti dare ritipe gwara kuti kana vanhu mabvisirana gupuro kana chinzi pane pfuma inezenge ichitaurwa handingaiti dambudziko nazvo kana chiricho chiwanhu
chinoita mai ndechekuti sarora ropera muzoramba pfuma hatikwanisi kuti tiitaure ndo hatizoti wakabvisa zvipi handiti hatisizoti wakabvisa zvipi maybe daungoya nelist yachona unoziva kana tiri kutaura pfumaka ndofunga tiri vana samanyika panapa tinotaura pfuma ine pfukwa munozwa zvandiri kutaura kana ndiri kuti pfukwa tiri kutaura pfuma yekuti nhasi ukaroora utadza kubvisa mombe yeumai mwana anogona mukaa kupenga akaenda kumaprofita kana kunganga wanzi tiri kuona pasina mombe yeumai yakabviswa woti ichokwadi hatina kubvisa undobvisa mombe yemutona mwana ikati ndo zvinotongwa nedare handiti ndo zvatinotonga nokuti ndotsika nemagariro edu tinotonga zvine pfukwa zvaizvo zvekunzi damage zvaizvo kungorowana homwe zvaizvo kuchiwano hakuna zvakadaro kuchiwano kune zviriko zvine pfukwa zvekuti haunobvisa zvipfeko zvamai haunobvisa mombe yamai haunobvisa mombe yababa ndo zvine pfukwa izvo ndo zvatinochaja isu netsika yedu hatitongi chirungu totonga chiwano saka iwe kana wakaenda kwatanga ukanzi damage bvisa mari yakati hakurowana homwe ende zviriko shuwa asi pachiwano kwedu hakuna zvakadini zvakadaro ndo tese takangorowa homwe tese pamwe kwawo hazvi tese takangorowa homwe patakaroora asi ndo zviripo unofanira kuteedza saka maybe ukatiudza zvakana uri kuziya nekuti tezvata definitely vari kuziya zvawakabvisa tifambe ukatitaurira kuti ndakabvisa ichi neichi neichi toona chasara tatokwanisa kutsigira sedare kuti ichi neichi ngazvibviswa maybe tingabatsirana tanga kumakweshe ndokuna kwakwasara kumakweshe zvese zvemari tanga tafamba saka makweshe acho uri kuya nawo rini tingogureni shoti makweshe kwankwasara mari kumakweshe takanga dziri hembe nekuti takanga takumbira muchato patakaroora pacho wati palist yekuti baba sutu mai makostumu nei nei ndo makweshe iwayo avanga vakatipa saka pfuma wanga wakapedza kumari tanga takafambawo sevanhu vakaroora 2018 handichazivi asi list yacho nayo list iriko kumba hauna here munhu anokwanisa kuuya nayo kuti tibva tapedza nyaya yenyu bhozi tezvara sematauro ari kuita vari kuti garibva raite dare rekupedzisira tibva tapedza nyaya yenyu kana uine wekutuma kana wezvigona kumhanya unogona kuti tombokuexcuse wamhanya undotora tomboita newamwe wouya topedza nyaya yenyu ndinokwanisa kuenda kutora ikako panotibatsira manje kuitira kuti hwaro hwese unobva buda izvo makabvisa teza raivhaisa zvibva zvabatana nawo nezvateza itaura kuti sorry ndofunga nyaya iri apa kamama tezvara ruda kwawo saka tezvara vanenge vane rafa idea sinzi vari kuti munhu wakadini madini wakakava ngavataure mombe dzavo tezvara vasangondijeketi vanoti ambomhanyoko tezvara ari vanogona ino rafa idea tezvara anogona kubirira manje tatoda kuti tishande zvamati zvechipfukwa izvi tezvara anongotora mombe dzangu 4 amenotezvara muri kukwanisa here kuchaja ose tatoda kutanga taona list tochiona kuti sisi sechivanhu tinopindira papi topedza nyaya yenyu saka handizivi ndimi makatambirwa pfuma yehanjadzi yenyu munokwanisa here kunga muine pamunosakuziva kuti ndoda apa neapa neapa tobva tanyora pasi kana mawirirana mari hayo yakabviswa yange isina kuwanda ndinoyoka inini nemukoma wangu takagowana 300 inonzi RTGS yayo ndiyo takagowana ini ndikatora 150 iye akatora 150 pamari yeroora takagowana 300 RTGS ndinoyoka ndakabva kukwekwe ndakatodzokera ndakatotsamwa ndafambira maRTGS ndakatouya nemota for that matter makanga mamuchaja mari mukwasharuti ndakapusha kawo akapusha yacho ndofunga ndidzo dziya dzinongonyorwa palist but iyo yekuroora chaiko kuroorwa kweuyu ndiri kuyeuka kutenga iri 300 yatakagowana nemukoma wangu ari kuSouth Africa 150 ndiyo ndiri kuyeuka asi pamombe dzitenge takachaja ndoyoka tinenge kana ndifunga kanga ndisofana tenge takachaja 6 but hapana kubviswa kana mombe 1 saka ndopo ndenge ndichiti sinzi waakuparadzana hawo pane mwana 1 pamutemo wedu wechiwanhu tinongogona kurerutsirana zvekungoti nyaya yedu ifambe zvakanaka. Saka mamuruda chimimi pane zvakasara zvese ndikangowana mombe 3 it's okay. Zvingori right tinongobudana zvakadaro ndotora nanzva.
Bozi isi toda zvinhu zvisingazonetsi mangwana. Kurunzi ukandipa mombe 3 tobva tabudani. Kana kuti uda kuti dare richaji. Pamusoro yetsangamidzi. Ya, zvinenge zvakanaka. Tinenge tichida kuti tibatsirane. Kuti pamombe 3 dzacho idzodzo imombe dzinotsika here iri mari. Ukandotenga mombe ukauya nayo handiti ka inotsika iyi. But kuti uye nayo handiti watengawo waenda nemari. Saka kwai nemari zvine musiyano here? Zvine musiyano. Maybe chamungada kungobvumirana ndechekuti kana iri mari inganga iri mari nebhete zvayo. Ukatsanangura kuti mukwasha kana ndogona kupa iri mari 300 iri 400 iri 1000 iri pamombe muri kuda chii? Asi pamombe nhasi dzandataura ndedze kwangu kwati zvazvo, asi yamai hatinombo yenge isina kubviswa zvakwaariwo iye kuti asi ndizvo zvokuti umai ndenge isina kuisa panhatu dzedze. Price yemombe inongosiyana nekwatinogara. Kwatinogara isusu at least 400 unoona ameno kuno kuti dzakachipa zvekudi indogara kumarondi. Apo ndandoda kutaura pekuti pamombe nhasi dzataura tezvara zvabvika. Ndaona wauya watomeka iri kuti pane yamai yeumai haina kudi handina kuitaurwa isina kupataura. Ndipo ndiri kuti ipapapo tibatsirane kuti paite patenheka. Handiri ndio pane mudonzo uya kuti chiwana. Ndipo ndadari kutaura. Saka nawe inenge iri modikana ipapo patinogara maziva kuti mombe yamai ingazotonetsa iri mombe yababa ayo haina mhosva hanyanyi kunetsa. Baba shaja dzake ka 3 dzo. Baba wacho mai yawo inoda kubuda iri kufamba. Ndokuti honzwa dzipei. Ikabuda iri mari mune mazvida yanyu hatiziviwo zvinoendawo nekugara kwemidzimai kuti inofamba sei. But asi chakangonaka kuteedzerawo semafambiro chaiwo ndeyekuti mombe iyoyo inoda kuti ioneke pachena. Rega tikubatsire tidai Andrew tirege kutora nguva yakareba. Rega ndikubatsire ndichiti chekutanga bvisa mombe yamai ndo chekutanga ichi. Baba wachaja dzawo 3 mati 300. Ndini toenda zvipfeko zvamai. Zvipfeko zvamai zvodiwa. Ende kana wabvunza zvipfeko zvamai unokwanisa kuzobvunza munhu wechikadzi anogona kubatsira kuti zvinodiwa ndezvakati. Zvinofana kuenda futi zvakadini zvakafana. Ndinofunga kana takatarisa pazvinhu izvozvi tinenge taedza kuumbiridza. Kazi mai vanozoda gumbezi kana nembudzi yawo yenhungamiri. Ndinofunga pashowani pedu tinenge tapedza. Hatinoda kuteedza listi imwe iyayi. Ukatsvaga mombe yamai, zvipfeko zvavo negumbezi ravo, kozi mukadzi wako aifuga gumbezi. Handiti nembudzi yenhungamiri. Aidha watsvaga zviri mari, watsvaga zviri izvo chaizvo woenda nazvo. Asi kana iri mari ngazvisumwe. Handiti ka kuti mari yatauya nayo iyi yabva kumukwasha ati motenga zvipfeko zvenyu, motenga gumbezi renyu, motenga mbudzi yenyu. Handiti mai vachiri wapenyu? Havasasiri wapenyu. Asi pane munin'ina wako kana mukoma wavo. Ndiye anopiwa zvinhu izvozvo. Handiti. Saka ndofunga ukadaro unenge wapedza. Wataurirwa price yemombe wati 400. Kunzoti ukanga waona inoita 150 asi iri mombe kwete mhuru. Ndinofunga nyaya yako inenge yatokera. Amene kuti zvino zvokutaura. Tauda kuchinzwa manje kuti tovhura rini homwe ka kuti yakuwe. Since tongoti pamusoro changamidzi. Sezvo takupinda mumwedzi wambudzi, homwe dzacho tatisati tadzigadzirirawo hedu. Ufunga kuti tikazozviita tadarika November
kuitira kuti mwedzi wambudzi uyu wadarika neita mhanyawo. Aiwa, mwedzi wambudzi ndio kurambana kazvina basa. Mwedzi wambudzi ndio kurambana. Asi dai mamuri kuroorana ndo patinoramba. But kana kuri kurambana zvinoita. Noti mwedzi wambudzi kana tiri kutaura pashowani pedu unonzi muputsi. Kana muchirambana zvinoita, asi dai mamuri kuroorana kana kuti kuchata ndo patinoti hazvii. But kana muri kuputsa zvinoita. Nini changamoto ndanichida kukumbirawo chete kuna baba pamombe dzawo dzawataura kuti wanoda nhato. Ndanichivakumbirawo kuti zvazvakadii mukwasha yenyu kuzi mune muzukuru navo mukati dzikisewo kana mukamubvisewo imwe chete zvinoonga zvinomurerukirawo pamba. Baba vanonga vachaja zvipfeko zvavo. Saka tikange takubvisa imwe mombe manje baba zvipfeko zvavo hatinonga tazvisa apa tati zvakavhikwa kumombe. Because apa taifanisa futi zvipfeko zvababa. But tatozviregera nenyaya yekuti tati wachaja mombe ngani. Saka kana takubvisa imwe mombe kuti akuisa zvipfeko zvababa. Kana yemwana inopinda handakaita mwana wese. I think chikumbiro chakumbirwa kana mazuva ndamwana atsanangura ndingoti zvakawanda zvine zvisina kubviswa asi ngatingoti mombe nhato tongobudana zvese zvipfeko handingapfeki zvipfeko zvemwana adzoka kumba hazvitiiti zvakanaka. Saka tatinga tichikoma. Ndofunga nemafambiro aita zvinhu ndinokumbira kuti kupera kwaNovemba tinenge tagadzirisa date because havari kureka havandoziva date ndo panozofambira mahari tikati vatapane nedate tiri kuenda vari kuziva kuti musi wakati ndiri kundodai vatapedza madheti anganetsa nekuti kuwana kunosiyana. Saka kungokumbira kuti payday inochinja here haichinji asi nezvinhu zvawanda manje payday yacho haingazvivhari zvese obva yangochinja notoda kubhadhira kwati zvaro kana payday auchinji. Saka unonga uchitipa date kuti musi wakati ne ndatambira pamwe ndotambira pakati pesvondo ndoshamuka nekuenda kubhengi maybe date rakati zvinenge zvaita ende ndataura kuti zvinouya pano. Iwe paunouya panapa uchasvika uchipiwa bhuku iri woti ndasiya mari yakati wobva wasaina. Ava pauchauya wachitora kuti ndatorawo mari yakati wobva wasaina. Hatingopani kungopana ba ungati rumashops. Saka tongoti kupera kwaNovemba. Ngatingoti kupera kwaNovemba. Tezvara muri kuinzwa. Muchasiya futi nhamba dzenyu kupera kwaNovemba kwacho kana zvauya kuita imwe yamudini mutora. Taakuenda kundopedzisa nyaya. Muchibva panapa makuenda kundotorana kuti uyotora zvinhu zvake ubva dini. Ubva aenda. Hatitoda kuzonzwa mheri. Handiti? Akumbira I think gakawaraora nguva inharo ndere rekusheyaniswa zvinhu. Ndafunga kuti munogona kuvabatsira kuti pazvinhu zvavakawana uyo akakodzera kupiwa zvipi uyo akakodzera kupiwa zvipi. Ndofunga ndo pane gakawarawo futi ravainharo vari vaviri. Isusu tinodai pasi chigare tinoti zvinhu zvakaita kunga mapfiwa dai kwanga kuti uyu anga akatengerwa stofu aifanira kutora stofu pakubvira nfoshini tana kutengerwa stofu. Mubhedha anofanira kuti ungoti mubhedha wacho ndewake futi ndo zviri kunesa. Handiti dai anga akatengerwa nemurume aifanira kunga achitora mubhedha iwoyo. Kana dai wakatenga kicheni to anofanira kunga wachidini kuti wachitora zvinhu zvese zvinoti mudzimai mumba mukadzi anofanira kutora. Ndosaka muchiona tichiti mukadzi akafa chese chinoti mudzimai pamba hama dzemukadzi dzinodini dzinotora. Ini bhozi ndakutora umwe mukadzi werimwe dzinza rimwe rudzi anoyotangawo zvake. Kana imba chaiyo mukadzi wangu akafa imba iyi tinotoipwanya totovaka imwe. Hafani kuti mukadzi ari kuupinda mumba yanga ine umwe mukadzi azvitendera. Saka makatenga chii muri mese izi? Panhau yekutenga kwezvinhu kungoti nyaya dzacho dzakuita dzichipindana. Yakanga yambopinda kwaMajor Street. Major Street wachinga wamutsanangurira kuti mutemo wekuwanana kwamakaita pachivanhu pane musiyano wekutenga chinhu mese nekutenga chinhu uchinge waisawo zvaunoisa ipapo. Saka chinhu chatakangokwanisa kunge inini ndichitenga zvandakatenga inini iye anga aripo asi kuti chakaita mari yacho ndakaiwanira. Ndine masofa andakanga ndatenga ndiri ndega inini asati auya akasakara.
ndataura nevakomana vekujurawo ndikati vakomana torai aya asakarai mundigadzirirawo akati nakei. So takaita kunge tachinjana. Firiji yaari kutaura yanga irimo yanga yaakuita ichilika gasi ichiti ukafila rolika vana kuti ichiri kupedza mari ngandichitengese ndowedzera ndotenga chimwe ndo zvinhu zviripo. Saka kuti tingati zvinyowani zvinhu zvangu zvakatosakara zvandakachinjanisa ndikatowedzera mari. Chinhu chitori chitsva chaangataura iredhiyo dziriyo mazuva ano. Nayo ndafara kuti wati Major Street akati chiwani. Nhasi tiri pachiwani. Ndafara kuti Major Street akakutaura kuti pachiwani. Atakataura kuti pachiwani. Ehe, nhasi tiri pachiwani pana. Ndo patsime pechiwani pana. Ngatichigadzirise chiwani chedu. Ndo ngatichigadzirisa. Iya kana ari masofa ekuti wakatenga nemukadzi wekufa. Awakandogadzirisa ayo ngatimasiyawo. Anditi. Masofa emukadzi wekufa ari avo amaiguru ari mumba. Aya akabvepa runza. Takamatenga last year but one. Akatotengwa kwa Mutare. Ekujurawo aya nazvato zvinyondo zvinogadziriswa. Aiwa zvinyowani zvimai aya ari mumba akatengwa kwa Mutare kushowground. Okay. Firiji yakatengwa mushure mekunge aitengesa iyo madhezi ake kwa Mary ada kubhadhara madamages ake na Mary. Ndopa akatengesa iyoyo bayazotengwa the following year iri kokumba iyo. Saka toti pane masofa nefriji negasi stove neredio. Saka iwe unongotora gas stove. Anditi ka shashata ndezvekuti mubhedha wagara uri wako dai wanga wakatengerwa nemurume taiti nemubhedha maiti kati tikakupa futi mubhedha ndewako mubhedha wanyuma atingati wapiwa mubhedha iwe unongotora gas stove. Anditi ka uyu murume usarawo nemasofa radio kana paine maspika mairi mune maugwana 1 speaker. Handizivi kana iri speaker 1 maiti munenge magu but kana iri maspika mairi zvakaitawo yangu yandina yekuti uyake uyu yake chimwe chifu firiji amene kune maguita sei kana kuti iwewe uchisarudza pakati pemasofa nefiriji chauri kuda. Ngatora hadi firiji nekuda masofa. Zvazvo kuda kutaurisa kutaura chokwadi pamusoro masofa aya ndakatenga nemari yangu ndiri ndega asati auya baba. Ndakazomachinja atozouyawo asi haana chaakaita zvazvoda kuti inini ndirwadzire ndakuparadza anotora kana akatora ake firiji gasi stove redhiyo masofa ngangu ngaatore zvitatu izvo firiji unotora gasi stove unotora redhiyo unotora. Hauna chinhu chaunoti wakatenga kuti ndechangu iwe ngoini mukadzi mumba. Anditi ka hauna chinhu chaunotenga uchiti ndechangu iwe ngoini mukadzi mumba ongoine girlfriend ndechedu izvo musoro makatenga masofa munoti adzimai tatenga masofa. Eyo yakatombotaurika kwatete kuti ndangomuka masofa avo. Ndeimwe marriage yandaona. Mari dzake 7 years waitengesa zvandataura mabhero. Sekuti wakati July August September achivhura bhero nyowani mairi matatu pawiki. Mari yake handizivi mari yake. Nhasi wakunditi kwanzi ndoda masofa firiji zvaasina kumboisirawo kana dhora. Chinzwa iwe Andrew. Ndofunga uchitsanangura nyaya apa kapo uri kuti hausizwa mari yemukadzi. Mukadzi anga kuti hasiziwo mari yemurume. Mama ngangove uri 50-50. Kuti iwewe mukadzi ataura kuti ndasingazivi siripi yemurume. Handiti ka iwe uri kuti mukadzi aitengesa mabhero ndatisingazivi roti anga ariwo magariro enyu pai mumba zvigamushire ndo magariro amama kaita. Nokuti iwewe mukadzi anga asingazivi pei yako. Iwe mukadzi akatengesa mabhero anga asingaziviwo mari yako. Ndio matambira mamuri kuita mumba menyu. Yanga iri style yekutamba pamwe iborodhero kana kuti ameni. Yamamuri kutamba mumba menyu. Apa nawo apa mataura zvemanya. Vati nawo iri kushungurudza murume uyu anofanira kunga achibhadharawo kuna baba nekutora maparticulars ake achienda unonoshanda nawo uye asingazivi. Iyo ya criminal manje atitongiba iyo ya criminal kana wada unoenda kupolisi. Ndofunga apa paponzi kwakanzi vanhu vasida kuzopinda muka pamwe adazikana nepo pambotwa nyaya yekuti kwai mufi chichi. Saka ndofunga nyaya yekuti mufi kamukona mudzimai wababa wakagara apa vamukona marorero wangu awamboita chii kare mudzimai paadini paashaika ka waibva wazororawo
saka tisingaziba kusaidhi kwemudzimai iyo uchipira wakamukona kuti wakanga akambororwawo here kana kuti ndio first marriage yavo pepafuna kutaura ndakambenge ndakarora murume wacho mupenyana saka ipapo manje mukaona sei ndapabayira pekuti muri kuonaka umwe anogona anga akarohwa mudzimai waibva wasiyana kuti makasiyana zvekawapinda kuti second marriage imwe mhepo kuti dzinoti dzinogona kudzito pachivanhu chenu ingaita mwana mudiki asi zviri saka wewe pazvinhu kwatiroti tipedze nyaya iwo mudzimai zvatakuta ndezviti usimataura itani jemusira masofa ndimo nyaya inenge yapera kana watoda masofa unokutengesa kuti jachotenga masofa changa mine ndoda masofa munofana kutira zvito vanhu vakuru pane zvavanonga kuzviitira asi nendikuda kuenda kwatanzi tv undiwani ngwa mande uri kupinda papi panavo ndandovataurwa pekuti firi chine masofa inini pandauya firiji nezvinhu zvese zvatakasiyira vana mumba ndinozviziva takasiya paine 2 years dzemasofa imwe peya yacho yange yakanzi kana imba yamai kumusha yapeya ndokwaichazova imwe peya yacho ndo yatakasiyira chii vana nefiriji but pandanzwa vanhu vari kukakawadzana mumba mavo handina kuona mafiriji ndaona firiji mumba mavo handina kuona 2 peya dzemasofa ndaona chii peya vani saka ndandiri kumbira kubvunza kuti atakasiyira vanhu nefiriji yatakasiyira vanhu izvozvo tete munobvunza nzva dzenyu munotorana muenda kuseri kwemba isisu tiri kudhira nezvaataura ini ndofunga mamunzwa kutaura ndakandotenga masofa kwamutara mamunzwa achitaura ndakasadzirawo saka munotora nhanzva dzenyu isati ziri kumba kwenyuzi hatizivi zviri mumba menyu but ataura iyechi ega handiti saka torai hanzve dzenyu moenda kuseri kwemba mundobvunzana zvamusoro chakamira haisi hanzvadzi yavo ava ndiwe kwamanyika wane mukadzi anga akarorwa neava aiwaka ndosandiri kutaura isati tiri kutonga yekwamanyika guys tiri kutonga yeava handiti ka imimi kana muine zvokubvunza uyu handi ndianga akarora kumba kwenyu munotorana mundobvunza nawo hatitongi nyaya mbiri bapanapa isi utonga yeava yauri kubvunza iye unotaura nani neuyo kwete nesu hatinotonga yekwamanyika panapa tiri kutonga yevanhu tuva ndifunga ndakupindura nditi imi chingoteerera ichete muchizwa mafambiro azviri kuita muri kwete kuti muye mubvunze mapinda mudare ravo kana chine zvekutaura era ndinoita zvaenda kukumbirawo mukuashandi kuita nokuti nyaya yedu yese taifanira kuitaura kuti taimagubhuro nechinhu tingadaita kazvimani ndafambira nyaya yavo kuti wazoramba nyana kuno ndakukumbira wangu chekufambisa kudzokera kwandava mukuasha wangu mukuasha hanzi natezvara tsoka ndidzokere mati kumushande kupi marondero hanzi ndidzokere maranderasi tezvara ini ndimusungwa watezvara handini ndaunza nyaya kudare renyu ndiyo watondisunga kuya pano zvokuti vangadai vakanditi uyai kumusha tatitori neurongwa hwekuendako maiguru ari apa vandakavachirega kurebesa pachirume tezvara kumarondera emareko kwapatendera zvanai nekumwaukukara kuripisa watozvipedza kwete kuda kurebesa nyaya tinotonongora twakawanda vatone mwana vanditezvara simuka wachagire mari yebhazi satopera nyaya yenyu yatopera nditezvara kurerutsira kana uda kutaura zvakawanda mukokosva kumutsvagira tsoka wozi nyaya yenyu yatopera ndozvinganzofa kwemurume wokudaura ndokubudaura kwacho kana pasisina weru ngatifungeri mumbirei mambo ndiregerereyo inini ndiri Manyenga asi ndakaiswa inini
asi ndati handina ndaona kuti nyaya yacho ngatodzokaomba pamwe nyaya isinopinda mudare ndobva ndatongobvisa $20 handizivi kuti inini $20 nyaya yako ndeiyi ndabvisa $20 aiwa ngatirongobvisa taura nyaya dzemari ngatingobvunza kuti nyaya yako ndeiyi handina nyaya pe asi ndabhadhara $20 makanyorerwa muzichipa samoni makapiwa samanyorerwa ndati munandiregeropa kundotadza kuzipa jagori aiwa ndapabata samanyika awa vanoti gare handitenzi dare rapera imimi ndemazoreza iyo nyaya inogona kutaurwa iyo awadini wasimuka ngatiombe mune ukamanana ndine mukamana nyaumwe nanyaumwe very unfortunate kuti mauya musina kunga manzi enyu panyaya yachona mupinde asi simubereki kamauya makamirira mwana no akauya akamirira mwana aripo inini madharurwa yandakaita ndakanzi hazviitiva kuti mai vako vapinde mudare wasina ndakamirira sababa wabai iwo saka mari yandekubhadhara ngei handiti wanzwa zvatatonga mwana vana bhadhara mari sikombere musumuke hauna kuzwa here zvatatonga mwana